kana atoyambuka Jordan tigofamba mumweya mother Amairudo machidhakwa here. Irini mother, it's better to be a dakwaring person than to be a normal person. Ko baba rudo anotiko namairudo. Pakuti kwavo. Mune mukadzi anoraradza kudai. Ndokuita seko kwamuri kuitawo. Mother. Mira ndichikuze. The happiness that you find in alcohol. Mudoro mune kamwe kapiso kaunongonzwa mumuiri. Zokuti une mari ya landlord haumbozvinzwe. Zokuti une mari $20 muhoma haumbozvinzwe. That's why vanhu vachimwa kambo every day. Ndachakuti why? Saka zvakanaka here. Because there's a happiness that you find in alcohol. Mairudo muri kudzidzisa vanhu kuti ikwe. Muri kudzidzisa vanhu kuti ikwe. Ini handisi teacher kai. Ndoda kudzidzisa vanhu pakudi. Handisi teacher, handisi mufundisi. Ine chiunhu chenyu ndachitadza ini. Pakudi. Chakutsvaga Jesu kunamati. Baba rudo anonwa doro. Imi monwa doro. Chii chinobuda marriage imomo? Mumarriage munobuda happiness. Iwe paanobva wakadhakwa nekukona uku, indobva nekukona uku takadhakwa. Happiness, there's found each other. We'll be happy. Jesu daiziva kuti iye anga asingade doro, dai asina kumbobvira apa vanhu pfungwa dzekugadzira alcohol. Why akapa vanhu pfungwa dzekugadzira alcohol? Because there is a happiness in this alcohol. Munondiudza bhaibheri inini ndakaridzidza kubva kuna inonzi chi hanzi chi first chapter to new chapter. Hauna chaunondiudza madhewo. Bhaibheri ndakaridzidza from new chapter to old chapter. Hauna chaunondiudza madhewo. There's a happiness in this alcohol.